Zvatanga, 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 mhuri yeZimbabwe, kwamungave muri kumativi mana ese enyika. Iko zvinezvi tatotanga kutowana first update yezvinhu zviri kuitika paground. Vakomana vatozvifunga, hanzi tatenderana nechimudhudhudhu, vagara vatoomo mustreet. Ha, pachange pachipisa. Oh, ndikukutaurira kuti zvoti ukaona mawar vet vasvika pakutadza kurara kudzimba, munhu afunga kubatanidza mari yaakarima bhinzi, yaakarima cotton, yaakarima donje, kuti agara aona kuti logistics dzichange dziri sei. I heard kuti vakomana varara vachidziya moto wemacardbox kuti vatogadzirira kuti vange vachange vapo. Handisi kuda kuramba ndichitaura zvinhu zvakawanda wanda panapa, because ndozviziva kuti vazhinji muchabva kuti, "Iwe shamwariyo, ko wai uri kuramba uchitaura uriwe?" Toda kunzwa munhu wacho kuti ari kuti chii, ende ari kuti ari papi chaipo chaipo. Mhuri yeZimbabwe, without wasting much of the time, ndoda kugara ndakuzivisai zvekare, ndakuplaya, ndakukuzivisai tichiplaya kudai. So nhamba dzechivhitivhiti ndidzodzo ndanga ndichikumbira muchange muchizotionesawo, muchitizivisa kumativi mana ese enyika amungange muri. Muchatiudza kuti kunoku kuri sei. Kana kuri peaceful, please do not hesitate, tiudzei kuno kwakanyarara, tobva taziva kuti kwakata kwaita sei, kwakanyarara. Kune anenge atanga zvaatanga, motiudza zvekare kuti kunoku zvatotanga, motiratidza zvese. Kana uchida kutora kari kaclip, kavideo, vari kuda kungotaura, kuda kungoexplaina situation, hazvina chakaipa, hazvina mweya yetsvina. Kandai pachivhitivhiti chenyu. Ndizvo ka zvamakasapotera chivhitivhiti, ndizvo zvamakavhurira chivhitivhiti, kuitira kuti team diaspora rese vari kumativi mana enyika, vari muno mujoza, vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, vachange vachiona. Saka ngatibva tangonzwa kuti chii chiri kuitika. Hanzi kaguvi chi nechimudhudhudhu nechi nehelmet dzadi icho. Happy, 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 happy New Year! Gore dzvariya rauya, 12 dzachaya. Happy New Year, vana veZimbabwe. Tapinda musi wa31, 31 July nhasi tapinda. Hey, happy New Year! Chigadzirirai, vanobva kure, ibvai matomuka. Happy New Year! Muchitomuka, muchitotanga kutoguma guma, kunotakura kachimbuva, kunodidi, muchiona kuuya tisangane. Uyai ku happy birthday yeZimbabwe. Happy New Year! Tiri kufara zvikuru, tiri muno muchikomo cheHarare, muna Kaguvi, Kaguvi Street, tichidziya moto wemapepa, tichiti happy New Year pazuva ranhasi. Happy, happy New Year! Tapinda musi wa31, taakutarisira zvitsva. Kubva nhasi tichiinda mberi, tinenge tichitarisira zvitsva. Ngazviite zvitsva izvi. Onai, tiri kutopembera, tatotanga kupemberera tiri muno muna Kaguvi Street. Uyai, uyai, gadzirirai, gadzirirai, musachavata. Unobva wavata, ukazomuka na10 masikati. Chibvai mangobwaira bwaira makamuka. Happy New Year! Baba mudiwa vari kuti happy, happy, happy New Year. Tiri muna Kaguvi, muna Kaguvi Street muHarare. Ayewa, kuchengetedzeka, makachengetedzeka zvakanaka chaizvo. Hamuna kana chakamboipa, hamuna kana chakaoma. Onai, ndiri kutotaura ndakasununguka, hapana kana chiri kumbonetsa. Ndiri muna Kaguvi kudaro izvo, hamuna chiri kumbonetsa. Ndaswera ndichitenderera nemotorbike, ndichiona kubva kwese kuna 8 Street, kudzika kuinda nekuna 4, kudai nekunana Kedzia, kutenderera kwese kumusoro kwese ukoko. Handatenderera kuCharter Road, ndida zvese ndichitenderera, ndichida kuedza kuona kuti vanhu vari kumbofunga sei nezuva ranhasi regore idzva ratapinda kudai. Asi tamirira vanhu vacho manje kuti mochiuya, nokuti gore dzva rasvika. Happy, happy New Year! Happy New Year! 31 July 2026, tapinda, tapinda, tapinda. Tiri muno, tinofara zvikuru kuti tapinda, tapinda. Happy New Year, Zimbabwe! Takuchisunungura nyika yedu iyai, yakuchisunungurwa mujoki reuranda. Happy New Year! Ngatichingei, varume, titaure zviri kutsi kwomwoyo nhasi pagore idzva kudai. Totaura zvatisiri kuda nezvatinoda. Aiwa, nyika inovakwa nevanhu vayo, inovakwa neruzhinji rwevanhu, inovakwa nemhomho yevanhu. Haivakwi nemunhu umwe chete. Happy New Year!